Mutungamiri wemain opposition munyika yeMozambique anonzi Venancio Mondlane wamuudza kuti panguva inoyi akaisa shadow government yake yamuri kuona iri kuopoza vakomana naDaniel Chapo nekuzvinagureta kwakaita uya panapa achitaura nemacitizens ake apo after arega kunoona the Portugal Minister of Foreign Affairs ataura nhau dzekuti nhau dzemasecurity concerns achiti kwanga kusiri safe. Sanapita mashoko anobuda anyorwa panapa nevakomana vemuchange radio nodumba subscribe or like or turn the bell icon. Tipina panapa paendo yechange radio amudonyera achiti. In the interview, Venancio Mondlane explained the reasons behind his decision not to meet with Portugal's Minister of Foreign Affairs and reviewed his plans to establish a shadow government opposing Daniel Chapo. The president declared by Constitutional Council. Mondlane also announced the end of protests in the coming months, signaling the beginning of the implementation of the first measures of his 100-day alternative government. Among the announcement, actions was the suspension of illegal toll payments and other measures aimed directly at improving the lives of Mozambicans. Doma developments anobudikira achibva kunyika yeMozambique yamozoti inebering yenyu yamunoti panguva inoyi vari mucrisis mune chaos nokuda kweinfluence kana kuti intervention yakaita Zimbabwe mumapose avo. Zvatakuona kuti kutambudzika kuri kuita vana Venancio Mondlane vazama kuisa freedom munyika tiri kuona kuti kuri kukanganisa vanhu vakawanda muche nemacountries akawanda. Tiona maoperations nemabusinesses achienda on hold nokuda kwethis chaos. Mbotodzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pethis move irikuiswa naVenancio Mondlane achiisa shadow government. Mbotodza kuti this idea is it fruitful or ari kutambisa ke nguva yake. Todzai mafungiro enyu pine comment section medu. Musana subscribe or like, turn on the bell icon.